She's all my mother's side of the family. Whoa. Yes. Jacob. I'm just on gas. I think I'm wrong. Sorry, Nanamai, Nana Baba. To come out in Boana, where Kumba Embassy Shoma, to go to the side, Bakurova Tzika, Mukatimakuemaque, Katimuana Mindi, Watinga in Mataka Garage in Pass, Lakanak,
kuhuzo kupai, kusuma kwe nienzi wanele mekeza atisika, ngati mkushuwa kwe likuno. Ngati wanei muimbi. Thank you.
zvakanaka emaita enyu amazinotiwa munashi regai nditore nguva inoduku kuti ndiko kuzivisai zvifi ndichisuma kana kuintrodusa kwamuri vatingati muenzi anoremekedzeka watitsika nokuti kuta parufu rwedu rwataunganidzwa nashe mukati nemusha uno munhu wandiri kuzosuma haasati munhu ari very foreign kwatiri mwana wedu vanoitwa President Chamisa, President ve MDCT ndinoimba kuti vazhinji tinovaziva nokuvazurura kubva pazvivhitivhiti kusangana navo mukati memaungano tinosangana navo saka toda kutenda zvikuru President Chamisa kuti maremekedza zvikuru mhuri ino mukurasikirwa namai mukati meimba ino toda kutendai netimu yonyi yose vauya nemakurukota vari kufamba navo vanoremekedzwa zvikuru vandisingazvikwanisa hangu ndize kuti mazita avo ndivanani asi ndoda kuti nditi through you President sir toda kutendai kuti maremekedza zvikuru mhuri ino maremekedza kunyange nemethodist church mukurasikirwa kwedu tinokugamuchirai norufaro mwari wenyasha mwari worugare vazokuitirai zvakanaka ndanga ndiri kuzevezera nemwana wedu achitiko tisati tapa mukuru wedu mashoko okuti vazopa mashoko okunyaradza kwatiri zvainaka kuti tiwane vanhu vaviri vatatu zvikuru vangapa matestimonials kuti vataure pamusoro penyaya yomushakabvu kuti wambenge ari ani wambenge akamira sei mukati meupenyu hwemhuri nemukati meupenyu hwekereke kuitira kuti tingopa brief profile yokuti president vagoziva kuti vanga vakamira sei saka ndibvumirei kuti ndichatanga ndine wandinodherera mudzimai ari pano pamangovhu kuti muchatipa brief profile yemushakabvu kuitira kuti president vagoziva kuti vanga vakamira sei in relation neupenyu hwavo semhuri uye nemukereke yavo. Thank you. Mashita nekundi derera mfunda. Derera yo. Mashita. Pane wandiri kuderera ho. Manini emi muri padhoze? Alright. In brief, sesha mwari. Sasa wira wangu semunhu wandakakura naye ndichingomuti Agnes chidya matamba ndakazomuziva kuti mutumanje at a later stage kuma 80s tese tarorwa takazivana 1978 to me Agnes was a mother of five three boys and two girls kuburikidza nemwana wangu Lumumba ndinongoti Acie. To me Agnes angari munhu munyoro. To me Agnes angari munhu anoteerera. To me Agnes was a confidant. There's nothing that I shared with her from 1978 to date chandakanzwa chichimbotaurwa nemumwe munhu tashare. Ave munhu akanga ane dundundu, unlike the other ladies. She wasn't a friend only. She was a friend enough. Shamwari dziri patatu. Dzimwe dzinoda zvaunazvo kana usisina dzoenda. Dzimwe shamwari dzemafaro kana asisipo mafaro dzoenda. But to me, Agnes, we walked the road yakafanana. When my husband passed on in 2003, she was there for me. When he had been passed on, I was there for her. And Lumumba tairova vakaita musikanzwa kungoti vakutiderera nokuti vanendepfu. But mwana chete the end of the day. Chikuru chandinokoshesa pana Agnes akazvitsvagira Mwari. There's nothing chiri pasi pano. You can have money, you can have everything, you can have ameno, but kana usina Jehovah, you are nothing, you are empty. But I'm so happy. The last time I spoke to her last on Sunday, she says, Shamwari, chichinonzi rufu. Rufu haina medication.
ndanzwa nekunwa mapiritsi dai zvaiita kuti chirwere chandinacho umbondinumira mapiritsi wambondinumira ndikati zvakangofanana nekuenda kudenga idunga munhu mwari unotozvitsvagira hauchagirwe nemumwe munhu. Saka the fact that you know kuti wakuziva mwari, I'm so happy. Whatever happens, I'm so happy. You're clean and I'm clean. Tisingatomboziva kuti muswe Monday Agnes aienda. Tomorrow at 2 we're supposed to go for a facial online. Tichigadzirisa zvemiri. Tisingazoti ndiro zuva ranenge akadainzwa namwari takutomufushira. But to me, handichachema yezvinezvi because I'm celebrating a life. Ameno zvasarira chichambe kuna Lumumba. Politics is not just so zakafa. Amen. Yes. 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 Your pillar is gone. Yes. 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 Ndingati chiko, ndikutoshaya mazwi kuti ndikuona zvakaita sei.
asi ndinokuti hake ngafambe zvakanaka. Nekuti vanomuziva ega akaita on and off from hospital as she was a fighter. Akarwara nhasi 2 days adzoka kumba. 3rd day afonera vanhu. 4th day adzokera hospital. Zvoti nyange vamwana wekukama tatisatombota kuti adzokera hospital nyange vekuchechi tatisataona kuti yange yatata kutoona kunge part of kurarama kwake kupinda nekubuda kupinda nekubuda. Zvekuti zvakazoitika nemusoro uyu wekuti azoshayeka. Kwatiri zvakatoya sishoko as a family. Because munhu atakatosiya ari right tiri kurufurwa nabamudiki kukambozuma. Tozonzwa kunzi munhu chi apinda hospital just for a day mangwana acho makuseni munhu achitisiya. Saka tinongoti kutonga ndekwaMwari. Kwaari kuenda ikoko Mwari vakanga vaona zvakwana kuti mazuva ake akamutarira panyika akwana. Saka ndinongoti mukoma wangu Agnes, famba zvakanaka. I'll miss you so much. You have been promoted to glory. Isusu tasara tiri pano pasi. Takufanira tichingoramba tichingonzverawo nzira yedu kuti patinozoendawo kudenga tive tinonoimba tiri pamwe chete tichifara naJehovha kunoda kumene. Tinotenda tikawana mumwe chete wokupedzisira. Tikawana mumwe chete wokupedzisira kana aripo. Mai mupofu. Any member of which age? Match tagun. Yes, you can find banana. Do you want a mango? Yeah. Mango. Yes. I'm sorry. I'm sorry, my president. I'm sorry, Sangano General Mari. Ini haisi shamwari yangu vavari vatete hazvandiyo murume vatete ava vavachiti kana vasvika kumba kwangu every day vanotanga kumanya kumba kwangu bedroom vosvika voenda pamubhedha vorara konzi uri kuziva here kuti baba vauya ndoti zveshuwa ndozviziva vachinjanja ndohwa huri upenyu hwavo vobva ikoko manje vochiuya kukitchen. Maichita kunyendoda mahewu. Muroora wakabika mahewu here kana ari poto pananga. Kana pasina ndipe chimera kana unacho ndovapa. Munhu wakachengeta vana vake vashanu sezvamanzwa ndovatoziva vakomana vatatu vasikana vaviri. Murufaro murugari vasara nemhuri vakashinga kuramba vachinamata. Tatichifara kuti tanga tichiimba tose kukwaya. Pamwe vaivuya vari serious vachirwara zvairegwa manheru noumwe mutauri. Vanenge vakafuka chibumbeze chavo vonogara kwavagari kwamuri imwe vazhinji vekwaya. Vakakuteererai vakadai vasingaimbi vakagara chete. Munhu wanga oda zvamwari kukaimaishita kunye shungu dzangu ndedzokuti Mwari vandiitire nyasha paupenyu hwangu. Ndikati vatete chinhu chikuru chamuri kutiitira. Chimwe chinhu chandakadzidza chandakaona chavaigona Matthew Rusike. Shua. Handizi kuti vamwe vanhu vane mweya wakaita sei. Vainzi vakanzi kuchechi. Vedu vaitoda vanhu vanoenda kuMatthew Rusike nezvunhu. Mukanonoka. Ivo vachatora zvinhu izvozvo vega voinda kuMatthew Rusike kunopa nherera. Musikana uyu wangoziva nzira yake yokufamba. Ndozviri kundifadza. Zvinene ndiri kungotiwo kuvazukuru vangu. Lumumba. Iwe, nemukoma uyu, nevasikana ava, itai rudo gwaguna mai venyu. Rudo, hakuna chinhu chamungagona kuti mugarisane zvakanaka kunze kworudo nokuziva Mwari. Nherera dzogara muna Mwari, ndokutaura kwangu. Amen. Tinoda kutenda zvikuru mashoko ekupupura basa ranga riri kubatwa nemushakabvu noupenyu hwaka. Chere wakaratidza pakati pedu achiri mupenyu zvatibatsira kuti zvipe picture kuna president vedu atitsika pa kuchema kwedu kuti vazive kuti ndiani uyu waunganirwa nechitacho chakadai. Saka regai nditore mukana uno ndokuzvinipisa ndichisimudza president vedu baba Chamisa kuti vasvitsewo mashoko ekunyaradza kumhuri yose yaunganidzwa mukati memba inu Mwari vachiitira zvakanaka. Saka ndinokumbira kuti president se mungasimuka henyu musise mashoko henyu enyaradzo. Thank you.
mama pamusoro yevana baba muchaura ndatangana na mama nechikonzero nekuti musha mukadzi ende zvarakidzwa pano na mai venyu Agnes kuti kusumudza kwavakaita musha nekurayira kwavakaita ndozvo zvandinotenda saka ndinotenda ndosaka ndati pamusoroi hama dzisenzeri pano vana gogo vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana vana amai guru vana amainini hanzvadzi madzikoma vari pano ini ndauyawo pano vachindifanira kushamisika kuti ko panyaya dzematongerwo enyika zvavanotamba kunzvimbo dzakasiyana tine makerekewo imoo kunyaya dzematongerwo enyika asi chatinoziva ndechekuti mumakereke edu mufano wangu yeisanogona kunga ari kune imwe kereke asi tine ukama hwedu hwekuti kereke idzodzo pane padzinobvumira poita zveunhu hwedu zvinenge zvazvo kuti uyu mukoma uyu munin'ina rinova shoko kuzimbabwe kuti kana tapedza zvese zvemakereke enyama kwete womweya emweya tinokutendai vafundisi vedu vari pano ayo ndeyekudenga pano panyika tine zvatinoita zvematongerwo enyika zvinova zvokuti uyu anenge achiona sezvozvo achiona sezvozvo izvo zvinoguma chinozotibatanidza ndo rudo rwatinarwo rwokuti mukoma nemunin'ina tiri vana vemuzimbabwe takabatana tichifamba pamwe chete saka uyu munin'ina wangu ndatenda zvikuru pachitaurwa shoko rekuti munin'ina dei aziva kuti upenyu husina jesu hwakakosha handisi kuti hwagara huna jesu asi ndogara ndichimuudza kuti kana hwakadira hwako jesu huchiri pakota wedzera kusvika pamuzara nokuti ndo mune upenyu hwese chinhu chandogara chitaura na Acie is my young man I like his mind I like his independence we differ on many issues but chinongondifadza kuti ndosaka ndauya pari kuzotenda amai nekuti kazhinji zvakanaka kuti munhu anakidzwe nemumengo asingazivi kutenda muti wacho kuti unonodya mengo zuva nezuva saumbotendi tiko muchero uyu ubva kupi saka ndauya pano kuzopa ruremekedzo kumuti wakapa muchero watinawo uyu unonaka kunyika muchiona Acie akarerwa zvauri weAcie ukanzwa ndatodaiwa wakuda kutonokambira pakuti ndaendoswa ndauya kuzoremekedza mama vedu amai mutumanje Agnes nebasa ravakaita isanogara uchinditaurira takutaura zvemakuriro mashandiro avakaita kuremekedza kuti vasumudze mhuri zvinhu zvakaoma pamwe vachinge vari vega kurakidza kuti anga ari munhu anga akasimba ndo mucherechedzo wandinoziva muzimbabwe ini ndinonzwisisa kuti madzimai mazhinji ndo anosumudza kurarama kwemhuri vana baba pamwe unovaona kuti vanombokotoroka kana kutetereka asi madzimai mazhinji akasimba ndinodaro nokuti ndinoona nharaunda dzakasiyana siyana kwandakakura vana amai ndo vanoita kuti mwana aenda kuchikoro mwana adyei mhuri yararama here baba chero asipo mhuri inosara yakamira nokuda kwaamai saka ndinotenda basa rakabatwa naamai ndo randati ndivinge pano ndo pandauya kuzoti ndingopawo ruremekedzo kwamuri vabereki kuti hai zvakaitwa naamai tinozvitenda panyika panopfuurwa vazhinji vanogona kusaziva kuti panyika panodi rurengo rugowanda shanje dzigowanda kushanyirana kugowanda chatisingazivi tigopfeka mawivhi vamwe vagopfeka magogoros vamwe vagozora dziriko mazivano dzinotsukisa tisingambotozive kuti izo dzamunotsuka idzi nadzo muri kutsukisa vhu munhu uri guruva muri kuisa wivhi pavhumuri kuvenga umwe uri kuvenga vhu munhu uri guruvatukana totukana nevhu munhu uri guruva vanhu vagosvika pakuti tinonyombana kana nenyaya dzematongerwo enyika asi munhu uri guruva vangava munangagwa angava Chamisa munhu uri guruva ungafamba nemasoja ungafamba nemapurisa munhu uri guruva ungafamba nezvikopokopo ugofamba uchizogara mupalasi munenge mune mhepo dzinochinjana makala nendudzi munhu uri guruva munhu ugozora mafuta nepefyumu uri kuisa pefyumu paguruva maroma ndobva aona kati munhu yeuka Yeah, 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 y
munurichi. Asi munoona kutotenga mabachi one kufamba nemasuti kutochinja step kunyepera guruva. Guruva rifunge kuti rakapenga. Ugotadza usho hokudenga nokuti uri kutevera guruva. Vamwe vagochata uri kuchata neguruva. Handisi kuti musachata. Vanhu muchata. Vanoda kuti munhu unzwisise kuti mazuva ari kutiudza vari kuparidza pavakararama. Nokuti Mwari vane tsika yekuparidza zuva nezuva. Asi munhu haanzwi. Munhu haanzwi. Isu nyika hatinzwi nokuti tinovarairwa. Tinononoka. Tinoita ngonono dzepanyika. Tobva tatadza kuzva kuti kudenga kunani? Kuna Mwari. Ndoverenga vhangeri inondinakidza here pana Jacobo chapter 4 verse 13. Inotaura iyo kuti munhu unogona kuti ndichakuonai mangwana uchitoshaina asi hauzivi kuti mangwana acho anogona kusasvika nokuti hausi muridzi wezuva, hausi muridzi wesecond, hausi muridzi weminute, uri muridzi weupenyu hwawakatakura unogona kuhushandura nokutambira Jesu Kristu. Watambira Jesu Kristu unenge wava munhu avachisikwa ndafara nemharidzi yamababa amai nokuti ndo zvinhu zvinoita kunyika yedu ifambe zvakadi zvakanaka. Nokuti panyika tinongova parwendoka tinopfuura ende tichipfuura tofanira kuenda kudenga ndokune musha mukuru watichazonogara. Saka mama handinotenda ndavanga vakatenda ndo paya panotaurwa kuna Timoti pachapter 1 ya Timoti pa verse 5 zvonzi rangarira rutendo rwakanga runa mbuya vako Royce namai vako Eunice. Ini pano ndinakidza kuti ndobva ndabvunza kuti kosei pakanotaurwa madzimai chete. Hapana kutaurwa nababa vako. Handi munoziva here? Baba vanga vari mujenja. Vada vana kutaurwa nezvazvo ipapo. Inyaya yokuti baba pamwanga vasina rutendo rwaisvika pachipimo chakanga china gogo naamai. Asi chitendo rutendo runonyorwa mubhaibheri rutendo rwakasimba. Saka esi munin'ina nema brothers nema sisters rangarirai rutendo rwakanga runa amai Agnes. Rutendo urwo ruchakusvitsa kukuru kunyaya dzematongerwo enyika, kunyaya dzematongerwo ezvomweya, kunyaya dzematongerwo emagariro. Munhu wese akanga achiziva kuti kuna Jehovha kudenga zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka ndafara madzimai ari pane ruwadzano. Unonyatsoona kuti kana uchida kuona kuti uri munhu akaita sei rufu rwako runofakazi. Yes. Nokuti kero yako inoonekwa musi wokufa kwako. Tsamba yese inoonekwa nekero kuti yabva kupi. Handiti munoziva. Uye kuti inoenda kufa. Ipo panapa dei pachirohwa zvigure, dei vanga vari vezvigure nezvinyama. Handiti? Dei vanga vari kukorokoza, dei pachiitwa zvekukorokoza pano. Asi vanga vachiita zvekunamata, ndosaka muchiona pakarohwa rupfeko. Pachiimbwa. Hakuna sita sera Jesu kutakaya basara vakabata ndotenda kuti vatitendedza kusvika pano chokwadi mukanzwapo svikwa pano
Nesu anenga wachi pikisa vachinda navira kunova anotungamirira kana zvikasarudzwa zvakanaka nokuti munhu ane nguva yakatarirwa naMwari. Munhu wese kuna mabasa yaapostori akatarirwa chi? Wausingambodariki. Vamwe vangu vanosara kuti akaroiwa. Urwere akazoitwa sei. Hakuna munhu ane simba rokuroya. Hakuna accident ine simba rokuroya munhu ne accident. Muzambonyeberwa kana kunzi munhu anouraya nemunhu wevatongerwa. Hakuna ane simba rokuroya. Mwana ni kwakangonyora pamhuma pako kuti nemabviro ako epanyika ndiwaya. Ende zvine zvakangoringana chikuru kugadzira nzvimbo yomweya. Ndoshoko randinaro nhasi handina kunyanya kutaura zvenyika nekuti zvenyika zvino hazviperi zvinotaurwa kwakawanda. Pano ndaya kuzotaura runyoro rwakasiyiwa naamai edu. Wokuti zive kuti munhu ngaayeuke uchiguruva wotsvaga nzvimbo yomweya. Kuitira kuti paunobva panyika pano. Unoona nzvimbo dzakagadzirwa naKristu Jesu dzekugara. Dzakatiudza kudenga kune nzvimbo dzakawanda dzokuti dei zvanga zvisirizvo. Vozaatoziva kuti kune vamwe vanodhaudha vana Thomas akati dei zvanga zvisirizvo. Dei ndakagara ndadi? Ndakuudza. Zvino zvandakuudzai kuti dziriko isu totoziva kutotike zvino vamwe dzinenge dzava pawindow level, vamwe dzava paroof level, vamwe dziri pafoundation, vamwe dzakatopera. Zakangomirira kuti pangu vanongopera chiitiko chine vobva vatoteverawo vototi akuinga ndaachidemba mama Agnes Musino pandokuronga ngatigadzirire upenyu hwedu kuitira kuti patinobva panyika pano tinosangana naiwo mambo Jesu Kristu. Hama dzadiwa ndinokutendai nerudo rwamandiragidzawo kunditeerera haisi nyore puwa nzeve nevazodziwa vamwari kusanganisira vafundisi kabineti yokudenga zvinhu zvakanaka naana mai vari pano naana baba vari pano ndinokutendai mashoko angu anogona kunga agumbura umwe nouyo ndinzwireiwo tsitsi nokundiregerera nokuti tinovaka nyika ruregerero nokunzwisisana asi mungozova ri kutadza nokuti vadiki vanopotsa munongoonawo zera kuti kukura ka uchikura unorova matama enzira ka asi hazvire kuti wakuda kurasika nzira unorova matama uri kwako munzira Thank you.